Right, maskera sei comrades. Please, hatisi kuda vanhu vanotiitira noise. Handitika. President vakataura pachena vakati ivo vanoteedza mutemo. Havasi kuenda ku2030. Avo vari kuda kugadzira zvinhu zvavo zvine chinangwa nekuparadza musangano. Regerai vakomana. Svipirai pasi. Kuna avo futi zvakare vari kufonera shoko kuinbox vachiti vanoita zvavanoita. Muri kupara mhosva vakomana. Muri kupara mhosva, muri pedyo nekutorwa nemakomana zvamuri kuita izvi. Siyai zvamuri kuita izvi vakomana, makupara mhosva. Mutemo wedu wemuZimbabwe une pa everybody kuti ave ane kodzero yekuti ataure zvaanoona zvichikwanisa kuti zviendese nyika mberi. Saka kana akataura hatyisidzirwe. Mutemo wedu weZANU-PF, constitution yedu, bumbiro redu remutemo rinokupa kodzero ani nani zvake as long ari member yeZANU-PF kuti decision yese inenge yaitwa ane kodzero yekukomenda even achiramba kana kuti kubvuma. Saka please hatisi kuda noise. Avo vakomana vekumidlands vari kubuda pazvimavidhiyo kana zvimanhingi vachizvitiwo ndo vane mahwani zvikuru vachiti vanozodai shoko aiwa hamuna zvamunoita muchiri vana vadiki. Musangano hausi wokumidlands, musangano hausi wamudha. Tati tigare takutaurirai. Batai hana dzenyu katatu mutaura kuti muri vatengesi muda kuuraya nyika. Nyika ndeyevanhu. Zimbabwe haisi personal property yemumwe munhu. Handimazvoonaka. Iyi nyika yevanhu vose. Saka izvo zvokusikera muchityisidzira vamwe taona tumwe audio hapana munotyisidzira vakomana. Kungotaura chete kwamunenge muchiita kwepaipo zvamuri kutoita zvemuri kutopara mhosva. Makatorwa nevakomana muchadzikama zvenyu. Time yenyu yekuti mutorwe nemasoja yakwana, muchatorwa zvenyu one by one mese muri kuita mahumbwe iwani. Siyanai nezvamuri kuita izvo zvekuda kuti 2030. Muri against president vaMnangagwa vakataura pachena vakati havasi kuenda ku2030. Imi ndimi anani, ndimi mbavha dzatinogara tichitaura kuti muri kuba mari nezita remusangano, muri kuba mari nezita raMnangagwa. Zvino hamuchada kuti vaende vanozorora. Mukuru ari kuda kunozorora akataura. Kuona munhu akuti ndira kunozorora kura kuti anenge aneta. Siyai mukuru azorora awane peace of mind. Tigadzire nyika iyi. Handimazvona. Nyika iyi tira kuigadzira tiidire uchi. Vanhu vararame, maticha ahore, mvura ibude patepi, mahospital awanikwe mishonga. Tiri kuda kuti zvipatara manje zvichirapwa mahara. Tiri kuda kuti nawo vana vachidzidza mahara. Ndo zvatida kugadzirisa izvozvo. Tine zvizhinji zvatida kuti kana tapinda nawo takuda kugadzirisa zvinhu zviende mupipeline. Umbavha hwese hwokuti vanhu vanotorera mari hurumende vachizoenda vachipa vanhu mari vachiita kunge zvinonzi vane mari yakawanda iyo yatorerwa hurumende. No, ndo zvatiri kutoramba izvozvo. Saka aiwa musanetseke zvenyu, musarohwe zvenyu nehana. General Chiwenga vari kutonga zvakanaka. Hapana kana kurwisana. Ivo ma2030 vafana vasara vairi vatatu vachiri kutaura zve2030 vachadzikama zvavo. Shoko rigandikutaurire ndini comrade nyoka yemabhunu. Usatyisidzirwe nevanhu. Hapana anokubata. Hapana anosvika pauriwe kungonzwa kuti wagumwa chete. Uchazonatsoona kuti we teach them a lesson. Taura zvinhu zvinopa kuti nyika usatuke munhu shoko, asi taura zvinhu zvinovaka nyika. Tiri kuda kuti constitution yenyika ichengetedzwe. Constitution yenyika ichengetedzwe. Munhu akatonga matemu mairi oenda, vaMnangagwa havatotonga matatu nokuti vakapedzisa temu yagushungu. Ndobva vachitanga yekutanga kusvika pa23. Zvino zvava kutonga imwe kuendesvika pa2028. Hatisi kuti vaMnangagwa ngavabve 2028 isati yakwana. Aiwa ngavatonge baba zvakanaka. Kana 2028 aiwa yasvika vobvawo. Chimwe chikumbiro takuda kuti Congress ngaichitoitwa before. Kuitira kuti the incoming president in waiting, anofana kunga achiziva zvinhu zvake kuti achatangira pakati achienda pakati. Saka tiri kutopusha agenda yekuti Congress inofana kutoitwa nekuchimbidza. Zvinhu zvigadziriswe. Zvevanhu vari kunyepera vanhu nenyaya dze2030. Aiwa murambidzwe kutaura. Asi chiregerai kurambidzawo vamwe kuti vataurewo kuti havasi kuzvida zve2030. Saka shoko usarohwe nehana. We are behind you isana nyoka yemabhunu. We are game in town. Hatina tiri kumbotya panyaya iyi nokuti hatina kubira munhu.
vanototya ndivava vakabira vanhu vari kutya kuti vakaba mari dzema-institution egovernment ndo vari kutya kuti vaMnangagwa wakaenda hapana achamira navo vakuendeswa mujeri. Saka Zimbabwe yofira here zvayo kuti kune vamwe vari kutya kuti vaMnangagwa wakabva vachaenda kujeri? No. Zvinoitika sei munyika kuti mumachemistry munenge muine mishonga, mugovernment hospital musina mishonga? Zvinoitika sei kuti mumafamasi mune makazara mishonga but mumagovernment hospital musina mishonga? Tobvunza ndiani ari kuona mafamasi iwayo ari kuonwa nevamwe vanhu vari kushanda mugovernment? Saka tiri kuti isusu no, pane vamwe vari kutobenefita pakunge government hospital musina mishonga kuita kuti vanhu vakaita desperate kokodzoka kumafamasi avo bva vanotenga mishonga ikoko. Saka ndo zvatiri kuti izvozvo zvakufana kuti zvimire. Nyika yedu ine maminerals akawandisa zvisingaiti. Ina maminerals akawandisa ekuti kana maminerals iwayo akasabiwa akasalutwa nematsotsi akatenderedza vaMnangagwa, maminerals iwayo mari yacho yakanasodirectwa zvakanaka ichienda kuma-institution egovernment, nyika yeZimbabwe munonanzva uchi neshuga, munorapwa mahara muye pasina kana ambobhadhara sendi. Vana vechikoro ava vari kudzingwa vari kukwepaira vanodzidza muzvikoro mahara. Ndo Zimbabwe yatiri kuda, yekuti munhu anoenda patepu oenda onovhura mvura onwa mvura yakachena isina ngura. Andimazvona kwete kuita mbiri yekuvhura zvibhorani maHarare. No. Ezvino taakuzoita takeover. Gudo vari kupinda vachagadzirisa zvese. Murume uyu anonzi vaChiwenga haadi pose, haatomboda nyaya dzine chekuita neuori. Kana mida kuziva kuti murume uyu haade zveuori ende uye anoteererwa, ndiye munhu ane simba rekuti even kana reti chaidzike, paakangotaura izwi rake rimwe chete kuti regerai vakomana, regerai nyaya dzemachange money. Machange money ese akambati paranganda mutauni maamusisina. Saka vaChiwenga chete mazuva andinokusirai masikati ano ndini nyoka yemabhunu. Ndati munhu wese tina dzemberi batai signal, kumaCentral batai signal, kumasvingo batai signal, kumidlands batai signal, mash east mash west batai signal, Bulawayo Martinot kwose nyika yose batai signal pasina vatengesi. Takaenda. So the fight is becoming more interesting as each day passes, and whoever is going to have the military backing and is going to outmaneuver the other within the structures of ZANU-PF. But as for who is going to be the next president of Zimbabwe, it's very difficult to tell kuti vaChiwenga vachakwanisa here, because it's a matter of outmaneuvering each other. And remember, there is Nelson Chamisa there. There are other elements who also want to be presidents, vakawanda neminwe kumashure uko. And Emmerson Mnangagwa is scheming with his own boys right there. Don't think kuti kunyarara kwavari kuita or kuita back down kwavari kuita they are in agreement. No, they are simply backing down, but their agenda continues. They continue to scheme, they continue to eliminate, and they continue to work as before. So this is it. Your thoughts are of much importance.